Boys. Unono wakabvudza boys. Saka mutoro timu rasingana kutomboona kuti iri mafia rakapfekere. Akumanaka. Vanhu vakurowa mari mudzimbo. Fair koma ndakazotongoona chinhu wani kuti anodyiwa hatauri. Chokwadi chachiya chinenge chitongori chipumumu chine voice. Boys. Patata risk apa boys apa. Kupasa ona na back pass apa munenge akavhurira option anga ari magwaya kapapi. Kuna bhora rakadaro. Gaya wazonere mudhara anga kuti will you marry me? Anga kuda kutondikisa ka. Apa anga katinta zino neKenya. Kuita yellow baba. Apa Gaya ndazotanga kuvhunduka kuona kake kapfupike chirimi kake. Kanga dotononanga unobata maboobs apawa Gaya. Koda ikadonedza maavocado anga ari mubra. Chaitangidza baba. Ndo pakaizona chandisi bhoka ipapo sekuru. Ndaikapa hendofuka ndokaona leg over kulaini nokunzwa here. Ndaikarova kasekuri kwa Osimhen akaisa ndibata apa Henry speed wing akanditenge Vini Junior waiziva ndotonge Griezmann kaini. Boys manje maavu amaipiwa achadzosereka here. Itori added advantage anitakati wapfimbikira angasiri kutinyika kaya. Fair kakuma added advantage kaya handi iwo anofanira kungomatengesa akaibva here plus akutotinyika kaya kutonge mabhora asina mweya waiziva tatovaitira business tatovafambira kumberi ka. But tokona kusimbisana edu boys but yebhekasini boy. Boys yaiko iyi irotambira bhora kuBurkina Faso saka tatowana bhanzi ka. But boys ngatisetonge tatinenge option ka masurvival skills. But power tamba iri mukati umo severo chazosunga chikumba ukatadza chisunungura. Unozitena sefani ka unozita dhonza apa. Fair boys zvikumba zvadivide kwa mukati umu boys chimwe chaiswa kuleft wing chimwe chaiswa kuright wing apa zvadikitira. Ana boys vanombo boy here vanenge vachitona boys masina apfeke ikaya boys boy here. Kumapundo tikwanisa kungoita zvinhu zvacho fast here tigare tangobuda muzoni rinori tangopisa hembe dzacho because handitombonakirwa kana kawani. But wemufana handi wangu achimbotaura zvekuti masurvival skills here wakuda kuboka dhiri futi apa ndiyo only way out. Nyange mukati survival skills boys munhu angati apedza kutamba bhora nestars obva enda padheni futi akaipfeka boys apa ndakutenga ndiri kutamba zvinyauka boys naichakarova. Alright let's say ini ndasangana nini ndakadai so ini ndakarova ndiri nini ndasangana nini futi ndaizvifendesa. Fair power kutaura fair dai inini ndiri nini chaika ndauya ndichidaita shamwari yangu inini ndichiti ndidaita shamwari yangu ndairamba kutamba nini because handingaite kunge inini ndisiri nini. Fair mese mukutange musiri imi. Hey, vakomana, mari yangu apa mari yangu. Kasire, ndoda mari yakuda unohodha izvizvi. Ana boys. Maipi wakaziya sei kuti pane downstairs pana? Hausiri iwe here wakajuna. Fesi yako ndoiziya kana une chipande. Naiwe pundu. Hausiri right pasa pane train inotisa kuMozambique naiwe. Mepi, mbobaya ikana isitemi kuti izvozvo. Koma pundu. Handimugona mune muchitaka. Makutongoti hanzi ndindakamerwa apa muri makaisa plan yedu kumamero. Musete iyoyo. Manje mabatwa nevha. Iwe power varsity chiko ndoda mari yangu apa. Maybe. Zimhandu. Maunditi svasva ndatwa hukuka. Manje ndonotodedzera zveso. Alright, maybe. Furai one chigero chiri ku left paside pechibhox chebvudza apo. Mune $5 irimomo. Iwe $5 pamari yangu yese yaya. Maybe. Chill. Mukona box riri pasi pechidrowa chandoisira chigero irani. Mukarimuvha mukarisa paside pane buri riri papo. Muburi imomo mune kagaba kespirit. Pasi pekagaba kespirit pane bepa rakawaridzwa ipapo ndo rakagara kagaba ikako. Mukadira spirit rikanyorowa richaboka. Then mamatora inonzi pamutsvairo uri paside pedhoo mobora nekauzwa ipapo. Mune tambo iri mukati imomo mukaisvuwa muchaona kaplastic kane mari musazotora yese hanti. Akoma ziri zvemari here hazisina juju mukati here izvi. Nangwa ndichaje mari yenyu. Ndomboti kubhora kune secrecy zvangu ka but kana mateam list yavanozopublish kwampepo ani kumapundu ndezvebhora rezi. Matema muri kurova aya muri big player sakento panyasa big bullets. Kutora mari shoma kudi kwacho this time ndogara ndatora mari yakawanda kuti raini zvinhu zvamuchazokwereta kumberi ndakuenderai forward apana makanyanyopusa kwemaipipu kutora nani kumbhabha umu. Munkwasha kwanai muri kuzvinzwa ndiri kumbonamata pamind your own business zvaikwa muri kuenda. Ini boys ndane time zinambosvika padeni ndambonoona kule zina muchemberi. Maybe save iri kumusoro.
Mbuya Bobi, kwa hidzo bhutsi dzangu dzinongogara dzichikandwa panze ndatomura ndakambopambanapo. Munoziva kuti imba yakauya nehondo here? Nhai sekuru waBobby, iyo hondo yamogara muchitaura handiti maiti yakarwiwa mune 3 years here imi? 3 years ndabva kuyunivhesiti. Hamuteerere kana ndichitaura imini. Pay attention. Nhai sekuru waBobby, izvozvi matotanga kunyepa. Sandimi maiti makagumira standard 2 here imi? Handina kuti standard 2. Ndaiti nini ndaiva munhu wemastandards. Saka zve standard 2 ndo zvinoita kuti mukande bhutsi dzangu panze. Haiwawo, idzo bhutsi dzenyu dzinenge mukoko wenhunzi idzi dzanga dzichinhuhwa zvisingaiti ndatozozikanda panze dzanga dzichingotirwa nemagreen bomba. Kwaiva buda panze kauri kumboiteiko mumba imomo? Maunopedza gore rese uri imomo? Nhai sekuru waBobby, ndiri kutsvaga makeup yangu newigi yangu handisi kumbozviona ini. Take-up yaiko munhu akura kudai so? Hamukuri banikisi? Inonzi makeup iyi sekuru waBobby. Kwaiko kuzora kumbori nezera here nechida kuluka good work. Saka iyo makeup yacho wakamboiwana kupi? Handicharimemba ndichikutengera mawigini. Ndakaipiwa naro kadhi yakamunin'ina waMerisa uyu. Uyonzani hanzvadzi yaCharisi, mamuziva ka? Pambobiko iko panapa nzara yakandirowa kamuchemberi. Hezvo, naimwene waCharisi. Chiko chiri kumeso. Maiwi, gaba rese refoundation kasi unondishure here nhaiwe? Gaba ripi komuchembera isimendi tachikanya zvidhina pasera. Aiwa, nyangwe ndikazi ndachembera. Iyo simendi yacho inobva ita kunge dhaga rego yetkirivi kudai. Ikambani ipi koyoyo? Muchitengeserwa majecha ekwa Chigumbo. Ifoundation yangu iyi hamusi kuona kana lipstick iri pamuromo here zvabva zvatobuda pachena kuti hakuna mumwe ndiye chete. Pachikwadi chaipo chaipo ka. Pamberi paMwari sori muchembere pane ka emergency kakachingoitika zvema 2 minutes patikapinda mungwavhiridzo netsvagiridzo ka ndokurovera iri kavari. Nhai muzukuru, kochashata chii? Unokumbiraka izvo zvichidzoserako wigi yangu mangwana daenda kuchina kapa. Wafana mageto yotsi vakunwa mutoriro. Muchembere handinangu andirambe makeup ndakatora hangu asi wigi bvunzai kule. Nhai sekuru waBobby, mune shuwa tinguva isei manga makanyera muzvanyu zviri kuitika. Izvo zviti mungatori wigi yangu kunopa masmall house yenyu shuwa. Muchembere. Saka mufunga kuti tichadzoka here? Watorowana madazi kunjuka. Topedzawo nguva zvenyu. Ndiri kuida Brazilian yangu izvezvo. Paya baba mucharowa mari mukadzi wenyu ane ndebvu kauya. Maziwo ndiosi kutoziva wakatosara. Vakadzi vane ndebvu masipesari vane rudo rafu. Shamwari ngatitombonyara redu nyaya iyoyo. Remember tanga chipromisa zvibhorani. Apa ini ndoda kutonobora chipande daunorora nemari yamomzi yemukando. Pakaipa shama. Aiwo tori naniwo. Ini ndiri pama1, ini kutsatsi kwedu ndiri 3 zara. Saka ndikufanira tonotora mari yese yese 10 ndororesa iyoyo. Hasa mazi kuzoti magrosari handatotora mari yemaofferings. Shamwari uchatimakisa nebroken English yako iyi. Hanzi maofferings anonzi maorphanage. Aiwo ndowapinda matsena manje. Kako kayellow bone plus kakareba futi. Sibatira kakareberera kakatsukirira. Wangu batika yake mpira ngwarira wangu. Ndokanokuudza kuti kari kuchurch service kachidhakwa kari kuRudhaka stadium. Samori kaike bhora ndokakanyanya topanosanda statement rekuti kanopedza masports. Wabva wandifungisa panyaya yekupedza masports. Pano vamwe vapfana futi vanopedza masports panyaya dzelobola idzodzi. Aiwo sikutaura vapfane paYouTube iri vanoziva Vakwasha veGuka. Kutaura zvemapopai ka iwe. Handioni mapopai ndakura kaini. Manzi ini ndakatosubscribe paYouTube channel yavakanzi TNT Animations. Rinopedza masports. Lobola Squad CEO speaking. How may I help you?